Masikati akanaka vana veZimbabwe, masikati akanaka. Mukenda ndo matiri kutopinda. Mukenda ndo isilo malidha ida aripo chete aya. Malidha sedu amahombe aripo aya. Mukenda tiri kutopinda. Hongu zvakona kutora mazuva but mukenda tiri kutopinda. Hatingatongwi nemukadzi waMunangagwa zvese. Kutongwa naTagwirei. Kutongwa naChivhai vaita zvavanoda vachitaridza imba yebhutsu kwayo noiona imba dzebhutsu idzi ibhutsu dzangu dzese. Kuvhaira kutakuta kutovhaira nemari yekuba. Izvezvi mapurisa hakuna mota vanofamba nezvimota zvakashama. Achitora mari achipa vanhu mota achididi. Mapurisa ukaenda kune dzimwe nyika vane mota dzakanaka kwete zvokufamba muri pashe muchirohwa nemhepo. Muchipa mapurisa ofamba nemabhasikoro. Ingava nyika yekuti mupurisa anofamba nebhasikoro. Mapurisa paakufamba nemota dzakanaka. Ukaenda kune dzimwe nyika kune mota dzakanaka kwete kufamba nemabhasikoro. Okusire Mnangagwa ndiye anga achitongotonga nezvigananda munyika. Kutonga Zimbabwe kusvika munhu amwa muto wemapamba. Munhu kubhoilisa mapamba kumwa. Havana tsitsi vanhu ava. Ava ndo vanhu vasina kana tsitsa. Kumapasipoti vakabata, kumamainzi vose vakabata unaTagwirei apa. Pose pose nongwa pakabata unaTagwirei. Kumaruzevha taizvangoti kana uri kumaruzevha uku isusu kana uda kuvaka ona mukadzi sabhuku unongonomanya ukupawo chimunda chako udii utovaka kuti manje kone weitanga waenda kwashe unobvisa mari kwashe wodidi dzangova nhau dzongosechana mari muhomwe. Zimbabwe yangorarama zvokusechana mari muhomwe. Kana usina mari worarama sei? Nokuti upenyu hwacho nehwekushechana. Worarama sei? Saka tiri kuti isi vana Zimbabwe vageza vakauya vakati atipindei murodhi totopinda. Vageza vakati zvakati tonoita izvo zvatagwana vageza izvo. Handitika. Chingungundengu ichigwedere ichi. Todopinda muKenani chete mvura inowa haimisike. Vangazama kuita zvavanogona vana uya vana vaMunangagwa nemukadzi wacho nezvigananda but hazvibude mani. Uyu ndiye munhu waihengeka manje anonzi Mnangagwa. Plus unopenga zva. Unogwara njere ka. Saka vana uya vanoti kwai anga vamirire apedze mutemo yake azoburuka. Unoburuka achipenga. Unogwara njere zvemunhu. Tombomumirira ati kwaende 2028 achitene kuti unopenga. Hatitongwe nomupengo munyika yedu hatitongwe nebenzi. Nyaya iripo ndekuti hapana chekudududza ati kutoenda mberi. Pana kudududza kusvika Mnangagwa arova pasi. Ichanakidza nyika iyi. Hatitevedzere zvinoda vakuru vedu chete. Vakuru vedu vakati zvakati totoita izvozvo. Nyika yedu inonaka. Vakati atipindei murodhi topinda murodhi. Nyika yedu yodonaka. Kwete zvedu zvokutongwa naOkusiriya Mnangagwa. Nyika ingatongwa nemukadzi ingabudirira here nyika ikatongwa nemukadzi? Haingambobudiriri. Munoziziva kuti vakadzi vane nhare chero muri mumba ukamurova mukadzi anenge uchiti hauna kundirova. Chero ukamurova sei anenge kuti hauna kundirova mukadzi. Ane nharo. Munhu anoti munhukadzi ane nharo. Saka hatingatongwi nemunhukadzi kaisi. Akahengeka Mnangagwa. Kenani ndiyo atiri kutonopinda Kenani. Ndiyo atiri kutonopinda. Vasingadi vachida vachabva chete